mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi unoyu musi wechipiri 23 September 2025 pano paMbire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe tine kuremerwa kukuru. Ndofunga muri kuona panapa kuti channel ino yavadikisa machannels angu ese ari matatu, they are all gone. Hapasina kana imwe chete yandasara nayo. Ndinoziva tine Mbire TV channel hombe yanga ine 100 kilo followers, 100 kilo nekumhiri, yakaterminatwa last week, but one koita imwe yacho yanga ine 9000 yakaterminata last week. Koita yanga yatata sara tiinayo kwezvinozvi yaterminatawo nezuro manheru. Hatizivi zvikonzero zvaitwa neYouTube kuti terminate, asi takambotaura panapa kuti tiri kuatakwa nekuda kwenhau dzatinoita pano. Asi zvisinei, ameno mhuri yeZimbabwe, asi pakaipa ndo patatichirarama napo. Maakaunti iwaya ese anga akamonetiza, ndo pachibvawo raramo yedu. Apa kwakutotanga from zero. Panoda 1000 subscribers, panoda 4000 watch hours kuti tikwanise zvekare kumonetiza, kuti tikwanise kurarama panyaya dzedata, kuti tirambe tichikupakurirai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvakaoma, ndo dambudziko ratinaro mhuri yeZimbabwe. Vazhinji mungashamisika kuti ko chii chaitika, munogona kunge muri kusecha musiri kuona Mbire kana kuti Daily Scoop dzarova pasi. Taita appeal pane imwe channel yacho, asi takambozviita last time appeal ikaramba, saka hapana hope kuti tinogona kubudirira. Zvisinei, nyaya yatakabata panapa inyaya yava Owen Mudha Ncube vanova provincial minister vedunhu reMidlands province, vanomiririra dunhu reMidlands muhurumende yenyika yeZimbabwe. VaMudha vanozivikanwa zvikuru nekutsigira vaMunangagwa, zvisinei nekuti vakambomhanyiswa muhurumende yevaMunangagwa pavakanga vari state security minister mugore ra2021, vachipomedzerwa mhosva dzakasiyana-siyana dzinosanganisira kuva over ambitious pamwe chete nekuita mabasa asingaenderane neofisi yavo saminister. Zvinotaurika kuti nyaya zhinji dzakanga dzichiitika kukwekwe dzemashurugwi dzainvolva minister Owen Mudha, ndo vainzi vaituma vakomana kushungurudza vanhu vanenge vachiita zvekuchera goridhe munharaunda dzekunana kwekwe kuMidlands province. VaOwen Mudha Ncube vakakurumbira zvikuru, tingati vane mukurumbira, vanozivikanwa zvikuru nemabasa iwayaya ekuabusa ofisi yavo pavakanga vari state security minister. Asi zvisinei, kubva mugore ra2023 kubva zvavasarudzwa kumiririra gokwe kana mudare reparamende, vaOwen Mudha so far tingati is one of the best performing MPs vari kuwanikwa munharaunda zvakanyanya. Vaine timu iri kumaketa basa ravo padandemutande. Presence yavo pasocial media nguva zhinji vanoonekwa vari kuconstituency kana tichitaura nyaya dzebasa. Zvinova zviri kutaurika izvo zviri kutenderera padandemutande kuti nekushanda kuri kuita Owen Ncube pamwe chete nenyaya dzekuti ndiye ari kuadvocate, ari kutsigira zvakanyanya nyaya yeterm extension yava Emmerson Mnangagwa. Zviri kutaurika izvo kuti pari kuitwa cabinet reshuffle iyo inonzi inogona kuitika chero nguva nekuda kwemakakatanwa arimo mubato reZANU-PF. Owen Mudha vari kunze vanogona kudzoka mucabinet yava Mnangagwa, uko kwavakabviswa mushure mekunge vapomedzerwa mhosva yekuti vakanga vachiita zvisingaenderane
naminista. Ndiwo mashoko aripo muri Zimbabwe. Naizvozvo push iri kuitwa neMidlands kuburikidza naOwen Mudha zvaita kuti vaMunangagwa vaconcede kumudzosa muhurumende yavo, kumakurukota ehurumende yavo nekuda kwebasa raari kubata kuMidlands ikokoko. Zvinotaurika kuti pama-MPs ari muhurumende yenyika yeZimbabwe vaOwen Mudha vari kunzi ndivo vari kupefoma, ndivo vari kuita basa kudarika mamwe ma-MPs vari kuonekwa zvakanyanya vachishanda nesimba. Naizvozvo vaMunangagwa vanonzi vari kuconsider kuvariwada kuburikidza nekushanda kunonzi kwavari kuita. Ndo mashoko muri Zimbabwe aripo pari zvino, mashoko ari kuuya apo mubato reZANU-PF muine kukakatidzana kwauya apo Vice President Chiwenga vakapikisa nyaya dzavana kuda kwashe Tagwirei kuti vange vari muCentral Committee yebato reZANU-PF, uyezve nechiitiko chesvondo radarika mumusangano wePolitburo apo vaChiwenga vanonzi vakauya nedosaya raitaura mafambisirwo asina kunaka ari kuitwa mari nezvigananda zvinoti kuda kwashe Tagwirei, Wiki Neuchivhayo, Scott Sakupanya naDailesh Nguvaya. Zvinotaurika kuti Vice President vakati vanhu ivavava havasi kufanirwa kunge vachirarama vari kunze, asi kuti they belong mutirongo, vanofanirwa kunge vari mutirongo kana vakasatsanangura kuti mari yavari kubhebha nayo, mari yavari kutenderedza vachitenga dzimotokari dzavari kugovera pamadiro vari kuiwana sei. Ndo mashoko aripo anova anonzi akakonzera vaEmmerson Mnangagwa kuti vatadze kuenda kumusangano weUnited Nations General Assembly, sezvo pakanga pava kutaurika kuti zvigananda zvatarisana nekusungwa uyezve nekutyira kuti vanogona kuzodzoka vachiona ofisi yarova pasi. Ndo zvimwe zvakaita kuti vadelegate vashava kuti vaende kundovamiririra kumusangano weUnited Nations General Assembly. Tinotenda zvikuru nekuva nesu kwamaita panapa, sekutaura kwataita muri yeZimbabwe tava kutovimba nemi kuti tsigiravo nekuda kwemamiriro atasangana nawo panapa. Channel dzedu dzarova pasi, taakutangidza from scratch, from zero. Tinoziva kuti irwendo muri yeZimbabwe kuti tisvitse 4,000 hours pamwe chete ne 1,000 subscribers panotoda mwedzi nekumhiri kana mwedzi miviri kana mwedzi mitatu kuti tidzoke pachinzvimbo chatatava zvakaoma mufunge. Ndo mashoko atanga tinavo kune vashanyawo. Musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe pamwe chete nekutipa muonero wenyu maererano nenyaya yataunza mudariro iyi.